itwe share tuone kuti toenda papi tichidii. Handisi kuhwisi nyaya yakafanana yakamira sei? Ndakaseve yadonha network. Right, yadonha network. Vatotaura nyaya yavo inorwadza chaizvo maya. Vachafona futi. Right, share guys, share the live guys, share the live. I don't know what happened. Yangodonha yega papa share the baba divande send I request. Shinso send I request. Imi muri kuti kwamagisa nda muri kunamata kuti magisa chaenda kwamuri kuko achaenda. Guys, baba divande send I request to send I request. I don't know what happened to network kutanga baba yango kata egg. Yango kata guys, share live guys, share live mutege vamwe, share live mutege vamwe. Share live mutege vamwe, share live mutege vamwe. Wanita V. No, handisi kuda wanita V, ndikuda Shinso. Ndikuda Shinsoman. Ndikuda Shinsoman ndiye wandiri kuda. Shinsoman ndiye wandiri kuda. Kwete uya senda ningikiri uyu. No, not you, Fat. Ndikuda Shinsoman. How's the network? If network iri kunetsa guys, tegai baba divande vaise ningikiri. Vaise request. Pandati nchiva edha papa yameno zvaita zvafamba sei. Kwandaiva neflu anyway. Sheso rako. As the secretary ndasvika. Masvika here secretary. Nenge network amene zvayangoita yakukata.
quite tiri kuisa network ku5 ekubasa apa takuda kuchaisa saka hausi kuda kuchaisa here nhasi haudi kuchaisa tasoda kugara ipapo hausi kuda kuchaisa mamini network yedu yambodonha menoti ndichimuedha yabva yadonha mudze yadzoke tavaipo futi palife mudze yadzoke tatidzoka futi zveyambodonha akutopinda hamene zvaitika okay but magetsi akaenda guys hati ari kuenda 2 hours achidzoka hani magetsi ari kuenda 2 hours handiti at least moto za 2 hours kwanza ana data aiwa anga aripo chida kutomugirira chida kutomuedha apa mano zvaaita hanzi full chicken 2000 USAD anotengesawo zvaanazvo anyway aona kuti kunoba azviita katengatengesa ndinazvo kwai 2000 US dollars kwai kune kakomba kakadai kwai kakomba kacho kakadai ndo zvaakataura muridzi kwanzi kwai pane kakomba kakadai ndo zvaataura kwai 2000 varume 2000 kwai varume vazere kuwatsapp aende varume kwai vazere kuwa kumeseji yake vachida kupindawo saka kwai kune q full chicken 2000 half chicken kwai 1000 quarter chicken kwai unodzingwa unongoita uchi kwai mari achaziva zvakataurwa beauty siye zvavo hanzi kachironda ndakangozvinzwawo hanzi where are you from wena sagodazi where are you from wena sagodazi where are you from sagodazi where are you from muna kudada nebasa rake guys muda kushora muna kudada nebasa rake ari kutengesa ke zvinhu zvake zvaanazvo muda kusora akati hello guys hello hey yes it may be quite a Sago does mistake. What mistake? You, Sago does. Are you not from Middle East? You, Sago does. Are you not from Middle East? You make people eat shit. Yes, maslini chesa katsande. Hey, these people from Middle East, you make people, you say black people baboon. You say black people baboon. Must scare kids at school. You, Sago does in Middle East. It's you. Hands I'm Bangladesh guy. Bangladesh guys, I see Middle East already. Guys, Bangladesh, I see Middle East. Andi ko ere guys. Bangladesh. Guys, Bangladesh iri kupiti ipedze shuku zedu kumudu. Right, awu ya Shinso. Waita la godaze menu. Nda kutokufambira nyaya tichida doku Shinso here. Let's open it to Kinopine. Right. Hello. Shinsoman in the house. Hello. Did you say? What did you Tiribo. Urukuzu edafana network. Yeah, but this is too good. I think that's better. Right. Shinso, Baba Divane, welcome to SIS MELLY Diaries.
celebrity ketchup kadhibika maceleb acho tatichibvunza kuti mazuva ano zviri kufamba sei kuti alolo murikugadzirwa chipo muri kumbotibikira chii tatichimbotaura nemi tichenda so babadzipani takaide kumhorosa vanhu. Hello, everyone. What do you say? Tiri boy sisi kuri sei kwasadza uku? Aiwa, isatoziva kuti kwasadza kuri sei boss toenda kwese kwese handizivi kuti ndiri kupi mangwana. Aiwa ndizvozvo vhiki rapera ndakakuona kuti wanga uri kunoku. Ndakakuona wanga uri kugrace uku. Aiwa. Baba Divane Shinsoman tinoda tiudzewo kuti Shinsoman ndiani? Shinsoman akataka kuimba kune avo vasingamuziva takamuziva nhasi. Toda kuti vazofollowawo after this. Shinsoman ndiani? Akataka kuimba rini? Anogara kupi? Like mumbotiudzawo just a little bit background of yours. Like zvingori connected to music so. Yeah, Shinsoman, real name Romeo Anthony. Shinsoman ndio kuwaishiridzi. Shinsoman akataka kuimba kare. Akango ndikakunyepere ndikakuti ndingazive madhesi kana kuti but ndakatongo kutanga ntori kuchikoro I think. Chikoro chaiko. Form 1. Okay. Shinsoman, that's the father way Zim Danso. Why you choose the father way the father of Zim Danso? Why you choose the father of Zim Danso? Yeah, murikuona panoshka baba vasvika vachiti vanangu nyararai anomuona ini chose that uninzi dance of father it's inyaya yevoice rangu riri commanding. Okay. Saka paunongosvika unongonzwa kuti uyu ndini ngasvika hazvidi kuti utengerwe mapiritsi kana kuti unzi chii kunzi uyu ari kuimbawo ndiani unobva ungoziva wega. Okay. Osa ndo pakabva zita. All right. I think pa deep vocal rere voice rere a commanding voice. Okay, pa voice up. All right. We thought it maybe ndimakatakanisa that so that's why vachiti baba is that so. Kutanga neZim Dance hatina but vanhu vachauda sando vawanda. Bye. Yeah. Hello. Pakuti foundation pamwe ini handizoziva because handidi kuzvipembedza kuti pakatangwa Zim Dance ndandiripo kana ndandisipo. Vanhu ndo vanoziva nekwandakabva nemusic yangu payakatanga kuriliswa hasi nhasi. Vamwe vedu vari panapa I think vari mumacomment section vanga kuti uri kuchikoro vachinzwa music iyoyo. Ndizvozvo aiwa ndiyagara. Plus inyaya yekuti inini handina kutanga ndichiita zvese zvekuti Zim Dance zvakatozouya izvi. Ini ndatoimba kuma-urban grooves kudhara. Ananasani Makalima naLeonard Mapfumo ndanditoripo kudhara. Saka zvekuti paZim Dance nekudai zvinhu zvakatozongoya kudhara tatooma kudhara zvangouya mumakumbo vatangoadapta kudhara kusituation iyo. Okay, no, that's true. Because time yana body kambarani yona na extra maroja sure wangoto wepuja. Right. Nana extra large. Shinsoman chimbotuudza pa music apa. Zviri kufamba sei mazano wakatizi. Ene vamwe vanenge vachiti ndinotiona hangu masiti mwachiti chinzapera vamwe vachiti kudii but kune vanotevera music yako toziva kuti aiwa get numbers from you straight what's really happening, what's going on. Are you cooking up something or what's going on really? Yeah, chinoitika manje kumaZimbabweans manje chandakatoona munhu kana asiri kubudisa music zvinonzi wapera. But ukasanga kubudisa music yenyu zvinonzi wapera but hauzivi zvandiri kuita. But chinoitika ndechezvoni inini I believe kuti itai kuti munhu apera manzwa music yaburisa kuti music haisi kunakidza kwete kuti usina kundinzwa. True.
Yeah, andini. But ine zvafana izvezvi ndikugadzira masingles ndemapa ndiri kupinda pamasongs akawanda evanhu. Ndiri panew album raSniper, ndine song naGary Mapanzure, maartist akawanda, maona. But now ndiri kugadzira album rangu ndine masongs akawanda ari kuya anonakidza handikati anonakidza sikaiti ndakutokujajhirai. Toda kuzvizwira tega. Masongs munofanira kuzvinzwira mega. Masongs ababa Divante ari kuya akawanda sisingaiti. Saka tiri kuexpecta rini masongs ababa Divante? Ya ingoti ndipei 2 months because ini handikubudisa zvinhu zvinozondishoresa mangwana. Zvinoti kana ndabudisa music mufanira kunakidzwa nemusic yekwete kungoti ndangonzi hanzi usiri kubati but pamusic ndo handakupai zvinhu zvisina kupera. Hazvibude manje. Saka in the next 2 months kuti kune bomb riri kuuya riri kugadzirwa. Aiwa ma1 boys mamwe videos ari ndakatoshuta kudhara. Ndakashuta kudhara mavideos saka chine changosara ngo ndingoita sei ndingobudisa. Pandobudisa pamunonzwa music ndo pamunotaura kuti zveshuwa iyi uyu Divante apera sikunakidza izvi. Kana kuti baba Divante patiri kuti baba Divante apa handitika izita remwana here Divante kana kuti ndeimwewo trend yemuindustry zvakare? Aiwa first born yangu anonzi Divante Anthony. Okay. And then the second born is anonzi Davina Anthony. Okay. Yes. Asimunokumana here baba Divante? Aiwa ndiri kuJamaica. Pana Anthony haituzachimwene pachimwene apa. Aiwa ndisachimwe ndiri paJamaica. Okay, all right. Saka mune vana vangani baba Divante? Ndine vana 2. Okay. Saka mai Divante vari kupi? Nhasi handii Thursday ndamboona vapfuura apa mai manje nekamota kavo hanzi zveThursday China Thursday china chemadzimai ndokwavanga vachienda ikoko. All right. Saka mumusic industry mai Divante vanozvitambira sei? Because tikasangana nenyika isisi mafriends kati tichida kukuhagai tichida kukujambirai tichidini kumba uku zvinovabata zvakanaka here? Vatozvijaira here kana kuti zvinhu zvinombonesa? Aiwa zvinhu zvekuti vakatozvijaira plus munhu ari mazviri anotozvinzwisisa. Zvafana mavideos ese atinoita aya nanalipsi nanani danga ari mumwe munhu tisingawirirani nenyaya idzodzo but ndo basa rangu atonziva ndo basa rangu ndo zvandoita. Saka akatongondiramudza ndiite izvozvo iye ngaachiimbawo timboona kuti todyawo. Ndingawachiimba aivaringasinakasaledze kuimba. Saka muri kuremudzwa wani hamusi kuda uchitu here apa? Ndikubvunzira rangu umwe muningi wangu ari padiarisira kuti chii? Hamusi kuda umwe chitu here? Ndikubvunzira rangu muningi wangu ari padiarisi apa. Ndingangoita wani mukadzi here baba Divante? Mumwe mukadzi wechitu. Aiwa Mwari asati atendera ndichakufonerai kana vandibvumidza. Asati atendera? Asati atendera Mwari wacho. Guys, sorry hapo muningi wangu kuti ndazama but zvaramba kwanzi Mwari asati atendera. Tozomirira next time manitika kana Mwari atendera uchandiudza nditozokwenda. Vanhu asati vatendera. Saka baba Divante mumusic industry mamuri umu machallenges amunombosangana nawo senge vaimba kuZimbabwe like nguva ino zvatinyatsoziva kuti economy yeZimbabwe yakaoma. The art machallenges amuri kusangana nawo amungangosuwiwawo kuti zvingaimprovawo nekufamba kwenguva zvingava zvipi? Panyaya yemachallenges apa obvious vanhu vazhinji maartist vanenge vachitaura kuti hatikusangani chakati kwakati hatisikurizwa tichichichichi but inini handingadaro because tatojaira Zimbabwe yedu. Kutsvaga totsvaga hatina zvakawanda totsvaga music industry obvious hapana singatiziye. Changosara manje ndida kuudzai chinhu chekuti dai zvakadaro zvaitika ka ndezvekuti maZimbabweans handiti appreciate music yatovapa vakwanise kutisimudzira. Chinoitika nhasi inini ndaita video pamwe ndiri magumbeze nebhebi kuti ndine video yatiri kuita handitika sonzi hasichachihure here chechichi but wakaona Beyonce nezuro akadaro futi kwanzi video iyi yakanaka changu ndo chaipa manje nhasi. Mweya wekudzikisirana pasi. Mweya wekudzikisirana pasi.
Plus mukaona maZimbabweans isusu tasiyana nema-Nigerians. Ma-Nigerians anosupportana zvisingaite zvekuti ukaenda Oh, papost yava una chaunotaura. yes. True. Isusu mai tiri vashoma zvisingaite, nyika inoti vanhu tiri vashoma zvisingaite, but ndikatobuda ndakatochena ndakarova smart ukanzi hau ndangofamba ndakarova smart papa ndakutonzi uyu anenge anozvida apa nditomuzive ndodhiraivha mota, saka vanhu vanoexpecta ndimise mota nditanga kumhoresa vanhu vese kubva pano kusvika konawo ndikumhoresa vanhu chete. No, yeah. No, ipapa muri right, mafans tineka kutarisira pasi vamwe vedu, like we prefer don't tell them a piano instead of listening to umwe wangu ndisupport umwe wangu. Andimaona. Munoona chete njozvonika maZimbabweans isusu tinoda munhu asati abudirira, tinoda munhu andaunzwirwa tsitsi. Tonzi uyu anogona madi kumunzwira tsitsi, dai mamaendesa kumastudio dairekodha anzwikwa ndizvi. Saka the moment yaanonzwikwa paya atenga wakabvenzika akakutenderera ronzi aiwa uyu anongozvida ngatisiyanei naye aizvi. Andi makamusapota mukati uyu ngaanzwai aende mustudio adai mangwana aita kanhu kasvino aidai zvikanzi uyu anenge anovhaira avhaira chii. Saka mamuda kuti aramba angodaro chete. No, funny comment and comment section babatu vane mavideos akanyanya vulgar. Listen guys, the video yeku Jamaica. We play raga yeku Jamaica. It's all vulgar. Kuvarita kusvika ripere andika ndozvavari. But we are watching them full time. We watch vana Beyonce vataura panapa. Beyonce ndiva pastage murume wake aripo, Jay-Z aripo, achitotamba akashama, but we are glued to them. Now they are trying also to copy. Guys, they are trying to copy this new trend here because varikuchengesa music yavo zvapamusoro vanhu vanenge vakadai kuti zhuva uye kuno kuti tifambirane nenguva taputi kuti vulgar. Saka tiri kumbodei maZimbabweans, what do we want? Tiri kumbodei instead of us supporting them takuona zvekuti vulgar. They cannot all sing sungura guys. Havakoni kuti vaimbe sungura yese totodawo ivava zidance all day yakabata Zimbabwe. You all know that guys. Saka vakachikuita inoboya yaka topesera tisingasaona totodawo vulgar iyoyo tikutoidawo vulgar iyoyo kuti tifambirane netime. Because mukoona kuti chinoitika manje ka maartist emuno anogona akawanda muriona. By problem ndeyekuzvoni isusu vanhu vacho vatinoimbira music muriona. Nyange zvikaita sei unzwa pane vamwe vanotokushora mune zvinhu zvako zvawatoita wabudisa song nyowani obva wabudisa song nyange ichikubhohwa pane yamunoti chi cyberbullying handizvi. Cyberbullying zvepaintaneti izvi unotonzwa mumwe munhu arotokutuka nyange kanzi nyange ndikati nii nhasi birthday rangu inini ndinoona kuti today is my birthday guys, unotoona kana comment section wakanzi birthday rekuita sei aizvi. No, but that I think would get you that which cyberbullying I see kwa chete ma artist kwese ili kwese iba ba live ndikuto zvinokuita live yako chinza music yako chitamba, somebody just comes from nowhere asingatizivi kuti zihure what you know hadizivi asakutuza chihure changu. So cyberbullying I think anybody and I musa if somebody can ina ndimi kwete ya muri kuita ngatite music. Saka mati mini pane pakatara ponje kutanzi pane mwe music yedu singaridzi samwe hamuna kupapedzisa ndekuti kusikurudzwa music imweni. Aiwa music yangu inodzwa kwese ina ndimbe zvonyatsira boba baba music nachingopa example yezvozvoni ndapinda magumbezi andidika video iri kushutwa vanhu vatakakombera koichako ichichi ndechipi kwechi, but nezuro akaona video yaBeyonce anga asitorina kupfeka zvotonzi tochaichai mukona dai vedu vakwanisa kuita zvakare sakatoziya chii manje. True. Dai vedu vakwanisa kusvika pamastandards ari kuitwa naBeyonce amukona kuona yaakapfeka iyi this is nice paiziya ina handiziva kuti nice yavo yavanenge vachida ndeipi. Saka tozopedza ndangoita zvandiri kuda inini muona izvozvo ndizvozvo because ndiwo uri kuimba. Right. Saka achito ngatitaure panyaya yekuti music yedu internationally because I know kuti most of the times you guys munonyanya kuwana support kuri kuSA munotombo kudedza inoko muchiti program chidi. Now that hamusi kuona here kuti pachave challenge probably next year kana kuti mune backup plan yekuti mungaita nezvei amene muri kuona chii like for next year vachadzokera kumba negudhula and what not mune
plan B muri say particular in terms of music, my entertainment industry kuno South Africa. Ina ndunipereka zvimwe zvacho mamaplan tokwanisa kuita hedu ka but mamwe plans mwari anenge atori nawo kudhaya. Okay. Undozoshamisika wakutoita zvimwe watopa nechimwe chinhano nemusic yacho but ukaona vanhu vari kunzi dzoka ikomba nedhudhula ka but hazvireva kuti tiri kutoembera kuSouth Africa chete. Urikuona South Africa totouya ikoko bhosi kune maZimbabweans toda kuafadza tauya ikoko saka iwe nyange zvikanzi watozouya kunoku futi tongovafadzira futi kunoku nyange kanzi waenda kuNamibia tongoendawo ikoko. Mwari vane maplans, vane chinangwa nebasa redu ratinoita. Mwari akupe tarenda ubvako tarenda ro robva raiswa mudrain. Yeah, this is right. Ndikuona comment section hanzi voice rako. Pane vakadzi vari kuti tamelta nevoice iro comment section. Handisiri nduda mucomment section ndo mandikuona makomment. Hanzi tachikumbira online nevoice rauri kutaura naro irori. Hanzi tidachi? Hanzi tokumbira online one nevoice rakushandisa because tamelta tanzwa. Okay. Wada kuimbirwa chii? Tamelta vanyukuduka maklaksa kutamba. Majeris. Ndo vaimbire vano? Vaimbire vakamirira kuimbirwa. Okay. Alright, rega ndoimbire imwe yaunofarira sopo. Iyo vanoifarira manje vakadzi vakawanda iyo. Hanzi. Paunondizoda paye vanorwadziwa mumwoyo. Ayaye, uri mumwoyo. Paunodzekenyedza ndebvu, unondipasa manyemwe. Ayaye, uri mumwoyo. Zembera, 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 zembera. Taitana naro nesong Shinzo usati wauya ndakachiplayer panapa zvino unoti zembera here kana kuti swebera unenge kuti chiyapo Zembera yambonetsa vanhu vakati ai vari kuti sebera vamwe vakati ari kuti zembera tatombonetsa nakara patebhu usati wauya tichiiridzi hai zembera yeah. Zembera kuti sebera aiwa zembera okay right saka baba Dhivani pavane venyu pane ari kuimba wera kana kuti ndivi vana vacho araimba vana vacho anda zvechikora mumwe uyu muombe Dhivani ndiye anenge aimboita naimboita bhozi ndaimbotamba bhora ka ndiye ari kutamba bhora kuchikora. Okay saka pashaya tora taredzera baba taredzera kudaro havangambozviiko yatena seiko futi nai havangambozvigona SUV Benz iyi aiche CL 600 munekabhora keidhara munekabhora kasina taichitraya ka isi hatidi kuzoshorwa taichitraya kedangosiyanisa pakati paRomeo Anton uyauya naShinso waiza keda kutaya kuinspire futi ka vamwe vanenge vachisumuka ndizvozvo chaizvo saka baba Dhivani kuno kuRustenburg uri kudzoka redi because Rustenburg kataundi kenyu kakanaka Rustenburg ndikutoronga aiwa Rustenburg yakaipa kai tikutoronga nevakomana ndikufanira kutoyako ana CMF ari kuziva zviri kuitika ya ndikuzviziva aiwa aiwa ana CMF munda wavo ana munda wavo ndo anatsoziva kuti touya nguva anotoziva kuti kana izvo akandichaira ndege kuti atimwe madrinks ndongouya tata tikatitorei apa pamanje tikadzaona nzimbo kuti muri booked hapana mune show tikabva tadzungaira kuti toita sei aiwa ngatite plan touya aiwa tinotaura kuseri kana tapedza panapa right regai tidzokere kunyaya dzedu dzemusic industry saka imi panyika dzedza makafamba muno muAfrica muno nyika yamunoti makaine kugamuchirwa zvekudaro isiri Zimbabwe nemaZimbabwe diaspora ndeipi England
Okay. England, mawan. England, takaenda more than 20 times. You don't know to next month. Vanosimbisa. England vanosimbisa. Vanosimbisa zvokudaro. Asi kusimbisa kunoita vanhu vekuengland mazimbabweans ka. Dai kwakuri kusimbisa kwatinoita isusu mazimbabweans ari kuno kuafrica uka. I think dai takaenda samwe. Dai takaenda. Okay. Right. So big up to you, man. UK, big up to you. Guys, support is Jimune support yes. So to that place team UK. Makanyanya team UK makanyanya. But dipande kana makatasa pa music industry yedu kuZimbabwe. Mimi wote ndire munhu one of not but ndiyano bona. Dipe top 3. Anogona. But manje wangu ina anogona akafa manje. Godera top 3. But wangu anogona akafa manje. So Simon Chimbetu. Simon Chimbetu. Nanasi ndo mabhusa ai mawana. Ko alipo uyu mwabusu muisa pa Obe Sulu. Aiwa Sulu anorova mukomo vanorova singaite. But baba wake vanga vakaipa singaite. Plus nyengoti pamwe baba ndibaba munoziya. But Sulu anorova. Sulu zwadwa nesisoje chakanyanyisa musoro. Aiwa but vanorova mukoma. Vanorova singaite. Kurova anorova. Kurova zvake. Saka kuti pavanhu vasara vari vapenya top 3 yendianani. Pavapenya apa? Munoona manje chinoitika nchiyoda soka. Vanhu vazhinji vanogona but vanhu vane mugonero wakasiyana. Because ukatorawo Winky D, andika? Winky anogona atone mugonero wakasiyana nemagonero anoitwa kana naJa. Ja anogona usingagoni kwena uyu. Uyu anogona usingagoni kwena uyu. That's why uchingoona uchinzwa mumwe munhu achita kuti ini ndoda uyu. Ina handidi uyu. Azviro kuti vese havagoni. But boy here mubadhibhande kuti anzi munhu aindigonera akafa boy here. Kuti munhu aindigonera number 1 yangu yakafa boy here. Number 1 yangu yakafa komani. Simon Chimbetu. So guys, akuna number 1 kune number 2. Number 1 hapasisina kuti tichakira pa number 2. Tichenda kumberi number 2 baizwa pa Winky gafa to the gafest. Kuzoitawo queue pasuro. Vanoteerera vanozwisisa. Aiwa ndimako ndipa manhamba kayo. Ndimako ndipa manhamba number 2 andina kuisa kayo. Bataura pachikuru kashizo. Ndati vamwe vese vanogona. Vese ana Raspombi vese vanogona kana Raspombi. Okay. But vane mugonero wavo manje. Vane mugonero wakasiyana neyo vamwe. Okay. Ko pa competition music industry penyu zviriko here kana kuti mwana anongotamba yake? Yeah, sometimes competition inoiswa nevanhu manje. Vanhu ndovanoisa competition but maartist anongoti anoita. Sometimes mamwe maartist anotoida competition. But sometimes kana uri artist uyo uchida zvecompetition unozorwadziwa wapa number 2 iwe uchida number 1. Kana wakuda competition iwewe. Sometimes handizve pacompetition because inini music yangu ndongoita pandongoreleasawo ipapo nyange pareleaswa naningi. Kana vanongoidawo vanotamba vanongoitamba nyangwe ningarelease. Hazvina basa. Okay. But zvinomboitikawo here music industry like zvinomboitwa na tujeras tugodogodo like pamusic industry apa zviri kweri zvinoitika kuvakadzi though most of the time. Godo rakaita sei pachipa kuti chii manje? Pakuti maybe tozana kuti ndingakaenda kuhora anozadza saka munozivawo people's nature kuti sometimes kagodo kanongosimuka so zvinoitozikana kuti ridhara ikapinda panozadza but maybe chigara bese maifridzimo.
But mukuona manje iyo yekuti ninge akapinda pakati anozadza ka. Yakasiyana because sometimes mamwe ma-artist ka haasi ma-performing artist, mamwe ma-artist ma-studio artist. Mwe artist anokwanisa kunge achigona kuimba mustudio song yake ichisaunda zvakanaka paradio, but akaenda pamberi pevanhu anokwanisa kunge asingabudise zvamuri kuda henyu imini. Saka zvipo tu zvakasiyana. Recording artist abudisa song yake ichirinakidza kuvanhu neuyo anozoenda pamberi pevanhu kuti anakidze vanhu. Saka kana uine zvese manje it's an advantage manje kuti wagona kurekoda song yako zvakanaka, ndoya pamberi pevanhu unatsogona kuipresenta zvakanaka song yangu yaya. Zvakanaka izvozvo ya. Saka kuitirana godo pai manje kuti uyu azadza kwakati iwewe shanda wakastere kuti ukwanise kuzozadza. But yeah, because I've seen sometimes people that say kuti lakatera album like unobodobona driver kana pakusvika ipopo chidaki ne album like kuti akazouya idruna zvasiyana kana kuti akazanga stage zvatomsiyana like you hear from the radio that kutera fati achiba so zvaitinoita kuti how come say zvichita kuti chizvinenge chitika Diane aiwa vaipi vamwe vaipi vamwe vaipi zvakaoma because mukaona pakuimba paipai alive show zvasiyana nemustudio wakufana kunazoimba. Sometimes vamwe maartist edu isusu mamwe anokavhwa nema-effects anenge achiiswa mustudio ayaya kuti zvinatsobudawo zvakanaka. Wapa vanhu vachasaunda zviri good. Sometimes zvinongodiwa kuti iwe uite sei uzokwanisa kuzoriyesawo zvawaiita mustudio zvezve kuti zvikwanise kuteerwa navanhu kuti uyu ndiye munhu uya. Ndizvozvo hatu apa madzekesa because pakambodinetsa sekuti chizviri kuedzoitika chii zviri kuitika zvakazobvunzawo vakanditaiwa zvakasiyana pastage neuku zvine zvakasiyana kustage uko kustudio kunogadzisa mavoice live manje neaya live manje ndopanobuda talenda rose ipapa so ndikazongoziunderstand zvakuti okay no game right because handingaita disappointed kutoda naenda kune imwe show zvakasiyana kutoda right saka mabadhivhande mati torongashoku kuya album guys has next month ingondipazenge 2 months andikupa zvinhu zvisina kuibva right pa 2 months apa guys sekechane album kana kuti ipapa kana kuti before ipapa panoenda tokanda masingles because song yangu na song yaSniper iri paalbum paSniper iri kubuda I think end of this month album rakere rabuda tine song yatakaita naSniper ipapa inonakidza singaite. All right. Okay. And then the song na Hello? Alright, but you song na ndine imwe song na Gary Mapanzure. You know Gary Mapanzure? Okay. Yeah, ndine imwe song futhi iyo yakaipa. Iribo. Heavy jeje. Yebo ndangozvinzwira. Ora aiwa tichazvidzira takatomirira tisati yabuda kutikatira kuti mbotanga kutanga nayo pana patimbozisa vanhu pana kuti guys album rabuda tinotenga music tinoteerera music timbotangawo nayo panapa handiti aiwa zvakakosha izvozvo zvakakosha ndokupai mumbovapa vanhu vakawanda vasati vateerera. Aiwa zvakakosha zvekudaro saka mabadhivhande kuzimbabwe kune like support from fans kuZimbabwe like chipinda mahalls kana mastadium neeconomy iriko iyi zviri kunyatsoita here kana kuti ndemwe yaya kungotiwo unofana kutokiyakiya kuti zviite vanonga chida kuuya but maybe mari yekupinda anenge vasina but chinova nacho chokusupport. It depends sometimes vamwe takutoziva kuti kune dzimwe nzvimbo havabhadhara mari dzakadai vanobhadhara mari dzakadai saka togadzira show kune nzvimbo dzakasiyana obvia dzine macharges akasiyana. Okay. All right. Okay. Aiwa tafara guys panomwera nemubvunzo kuna vabadhivhande mune mubvunzo here guys munhu wedu mune mubvunzo here guys zvotoda tida kusapota music yavo guys tisembanzi topinda nechinyuwani pachristmas apa tinenge tine chinyuwani pachristmas apa
vari peramwane mubvunzo kuna vabadhivhane guys. Are you there with questions guys? Tibe changombe vangobvunza no speculation, nothing whatsoever. Bvunzai zvamuda kubvunza pano zviperere pano. Hanzi mawaya isobuka ipo. Hanzi tibireiwo mawaya. Mawaya havana imwe tanzwa nekuimba. Hanzi tibireiwo. Moina bvunza kubvunza wauda kubvunza. Bvunza zvauda kubvunza. Hanzi gadzirai show yemadhiarist inouya. Hanzi gadzirai show yemadhiarist inouya. Kuya munoya zveshow. Ora chimire ndigadzire zvinoda tichivaudza kuno kuRustenburg. Ndotsvaka nekwenyu kuJoburg ikoko. That can do. Mirai taura nevakomana tigadzire. Ndozokudzai. Hanzi manamanyoro. Ndodiwa mhani skiri nechibharanzi. Manje mose mukutora masaundi saka vanoimba ipi. Saka ngavarege kuimba. Hanzi Xmas mutipe chishow. Muda kuchipiwirwa kupi? Chishow. Havangouyi guys. Munokwanisa kuvatorawo kuti mimotaura namaneja wavo kuseri. Handitika motaura naye then movaudza kwamudati vauye koko. Iwo you can do it. Hazvimbonetsi. Ukuvabhukira maflights. Wobhuka accommodation, wobhuka holi yako wamangari yavo, ivo vouya kuita basa rako zvapera. Hanzi vabadhivhanise ungavaimbi. Aiwa makumbiro akawandisa guys akaiwa. Kana zvakadaro havachaimbi. Hanzi ndakupenga. Ndimhorosere yoshinza mudzi ndobuda zvokuti mbe. Ari kuverenga. Ndimoila ndebe yako ndomuziya. Okay. Hanzi Australia uyai. Vatora ipo Australia. Havangouyi. Munovadedza imini. Havangouyi. Muridzo music yavo yakawandisa. Right, yakawandisa music yavo guys. Saka zvatingaita tingati uye. Ndachida vanhu tu vamuda kumbobvutaura naShinzo. Handitika 2 people chete mutaura naShinzo and then tobva tavareleasa obva vaenda zvavo. Handitika but mavaona vabadhivhane emunhu wokuti tinosapota havana masikandal vabadhivhane. Ndiye mumwe munhu one asina masikandal. Ukavapinduka ndogara ndichivafollowa inovafollowa. Vakadinokomba ndichivadzisa ngokupindura zvinoenderana newe nezvawanyora ipapo. Vanongokupindura zvinoenderana nezvawanyora. Havana sikandal. Zvawanyora unongopinda gohozii yako. Aiwa ndogara ndichifollowa ndogara ndichiona ndaiona munhu achitaura nyaya yekutisadzazami. Mukazombovasvotesa makanda hanzi naMessi uyai kumba kwangu. Kunei kumba kwako nayo unokwashira 2000. Kunei kumba kwako. Havauyi kudzimba dzevanhu vanoya kushow. Kumba vanenge vakutsvageizve. Vakuda kuti tinyimwe vabadhivhane next time namaidhivhane kana takuvada panapa sei. Hanzi anoshataura dance of fun. Havatyisi dance of fun ndinotya munhu wevanhu. Uri kudzinga wati? Ndakawembera kamukasongwa. Anondida asi haana kumbodzi nemoyo wake wese. Ndabva ndatofunga zvangu ine kuenda kumadzare. Akanditi anondida asi haana kumbodzi nemoyo wake wese. Ndabva ndatofunga zvangu inini kumadzare. Kundida kunenge kakudhauta. Padiki unongoshauta. Ndatadzeiko mwana wa mambo. Vanokada ita. Aiwa yakatobuda kudhaya. Moyo wangu. Kanonzi Matare. Ukanonzi Matare. Muri sei tangojoina umwe manje muri sei vabadhivhane? Hello Dave. Ndiri bo muri sei? Aiwa tiri nani? Aiwa ndofarira music yenyu zvekuti vabadhivhane. I'm really happy ndajoina live. Thank you so much. All right, sharp. Thank you. I like you.
South Africa, I didn't pass on. You didn't back the party. I was really right. So I got to music. Yeah, Tafara shall put it to Christmas back. You could send you one day. I want to know I'm never good. Maybe Pagata, but there's a Kimba, the Christmas Day tattoo in Northern Cape, South Africa. I want to know. I'm going to go to church. I get a ticket. Yeah, Chuck Bezai. All right. I don't follow when I'm going to you went out there. I don't follow. I don't follow him. When I follow. Right, I'm just going to add 2 more guys to my release. Afara achoroka nina nemunhu nemuimbi wanofarira and afara zvekuti aikanda kuedha ibva ungopinda fast naika mad ndikusara nevamadikiri maviewers andiri kuedha kuti kana ndakuedha ibva ungodaira fast right. Hello Kola. Hello. Kola wa join avo. Hello. Coincidence ru waona na join now. Very poor. Isi network. Ndofunga nyika yedu. Right wow. Hey, Mazi baba. Yeah, baba Divante David. David. Bo. And ndafara stere gino kujoina kuti bazandu kwanisi kuseka samai wangu achipa. Ndati neno ndafara stere kupinda but andikwanisa hangu kuzoene that smile chakafana chamai wafara stere kutaura nemi waye. Vanhu vanofara zvakasiyana nguma. Anditika. But nyangwe ngari panapo badivante ini ndiri kutaura zvona ndiri mapoza isinga maposa waye amaposa vamwe manje uri vari kubutswana vanogara kubutswana uri maposa inga ndaramba wani ndati maposa waye uri kubutswana waye original okay Botswana ndiri maposa kubutswana okay Botswana ere kana kubutswana Botswana. Okay. A 100% Tswana speaking person. You are 100% Tswana speaking person. Yes. No matter what Tswana mus, wena ubukai. Kiwa Tswana, kiwa Tswana. No matter what Tswana usibila kokayiwe. My forefathers then. Forefathers, so you are Tswana, your forefathers were the Shona speaking ones. My forefathers, they speak Shona. So I've never been to Zimbabwe before, by the way. Okay. So Sakamanje. So unomuzivira kupi? Darakarowa pamawaya paya. Yes, that song was a hit and we were expecting him to could always round in Botswana, then he never showed up. Call him to Botswana, then you come. But there's it Botswana nowhere. No, but for the kind of music you are not having anything. Unoda white more collaboration in Matswana, Murked. But Botswana Rapidacho, Tipeka, the collaboration, what's the approach? And ndandine collabo na asanda ipedza I think chini unenga amene zvawakaita ndakaita collabo na V isati yapera. Okay. Iyo inenga isati yapera but ichabuda zvayo. Yeah, then waita collabo na and most importantly with this guy Zolasque. Because Zolasque is watching Botswana, Zimbabwe. So yeah, he can help a lot for him to come here. There are many people who know like his music here. Around even the Botswana speaking people,
sometimes when I play his music, they feel like, hey, muto wa pizza man, timang, janja. Good cook, good cook. Yes, yes. So he must find a way to come here. Now, at least he's listening to his fans talking. This is a fan from Botswana. 100% it's Kwana from Botswana. Hansi, for you to dominate more in Botswana, please, can we have collabs? But more into Zimbabwe's territory. That way, because a lot of people seem like that side. Yes. Otherwise, my bro, didn't anyone that smile? I like that woman who was like happy to meet you and talk to you. Yes. Otherwise, then I could have been done the same. But it's fine. It's fine. No, but it's fine. What counts is the happiness that we saw in you, that we are seeing in you. Yes. No, thanks a lot. No, thank you, my brother. Thank you very much. God bless you. Yeah. Yes. Thank you. Yeah, I'm friends, Baba. Now, my friend, you now. I can support us those Zona kiza yakana mshitamoto dzimwenyika dai guys ndikushira kuedha imese musati kwanze chichi ndikushira kuedha imese kuti mukwane mungoye 1 minute right yellow color yellow. Okay, I think I need to go manje. Stuart Isaiah, legendary Wagwan. Donna. First of all, green button. First of all, cheating now when you are wako ana green button. I think yeah network manage. This is network now. Yeah, kunetsai. Yeah, network ya kunetsa. Guys, that kid I would have loved this very much. But network ya kunetsa. Nanchida kuedha izvekuti but network yakunetsa. Guys, yakunetsa. Hanzi Shinso as diaries, please tinoda kuzotita live page kwako so that ugoti edha toda kufambidzana newe noti pana pasisimira nofamba netime. But ndachitira kuedha iwani sadaro ndikutira kuedha iwani. Tutira kuedha takunda. Hai network. Network. Baba Divande. Ndine mfaro mukuru zvekuti ndimaita basa matisikawo pano. Mozotipawo nguva yekuita live page kwenyu zvakumbirwa nemadiaries because pana network kwanza zatinonetsa. Kana matiitawo live motiudza kutobva tangoti rikokoko. Timbozara page kwenyu. Tidambozarawo page kwenyu. Aiwa, no problem. Ndokudza ndakiti. Just tell us kana mari ready kuti tidapinda live so that timboita just chat. You just chat with us your fans. I know kuti vakawanda tajoina. We just want to try and boost page kwenyu koko. Aiwa, no problem. Ndokudzai. Aiwa, motenderawo kuna maidhivano ndanzi nasimeni maita basa matibvumidza baba kuti timbotamba navo. Tikuuya kuti ground 2 page kwenyu. Aiwa, no problem. Ndovaudza. Aditika. Aiwa, tinotendera madhivano ndokupata ekuseri. Aiwa, thank you very much. Guys, muri kufona one ingandati musafone muri kutoda ndokuedha ipana yeah, madiaries anooma musoro chokwadi. Ini tikuti ndikuedha vari kufona pane mifoni musafone guys. Wandiri kuedha varamba uye network inenge yaramba. Hanzi ndimhoriserewo Shinso muti ndizandile. Hanzi nazandile ndeipi? Ndepi yako Zandile uribo. Yeah, all right. Baba Divande chirega itikurelease itikure game yende. Thank you very much for gracing us with your presence. Zviende mberi.
Aiwa. Tozvitenda. Thank you. Totenda nemafans ese anga achifollow achiona achichi. Thank you very much. Thank you. Chokwadi tinotenda badhivani muve nezuva rakanaka. All right, thank you. All right. Bye. Right. That was the bad Divine guys in the house. That was the bad Divine in the house for celebrity catch up, guys. Aywa, he's down to earth, a down to earth guy, very humble, talks to people. Shakanaka, you know. But no da, but you are not my fans. So that one not my fans because this my fans I joke. This thing right up a level. This thing was smooth. Just keep up, right? Dona also pida. What is a pida? Do you come up with channel? Very good. Mukoma webotswana paita nyaya dzenyu dzisina kupera pana pane madhiaries. Where are you? Mukoma webotswana uyai bheki. Dzokai pano mukoma webotswana paita nyaya dzisina kupera. Kwai are you married? Mukoma webotswana muripi? Kwai are you married? Mukoma webotswana muri kupi? Uyai tione mukoma webotswana ipodzokai pano 2 minutes chete. Come to the camera 2 minutes only. Thank you, Donna. Right. Nandotsvaga baba vecamera. And that's what thank you. No. Toda kuti vasapota vana vadhivanda ava. We support them. We support it. Toda kuti live page kwake timboenda kusara page kwake. Timboenda newando tinotamba page kwake. Hanzi mashawo. Shumbresi nezvokuti changamuka izvi. Madhari zvakachangamba ungamirira unotochangamba muone kwari singomba tozvipindira munhu atozvibatira. Gai vanhu vasvitsvakire guys. Utukamirira kudzimhoro mhoro imakadi yenya vakumhorosi saka utomhorosa uga handina kuramba muna she network ndo yanga ichiramba but anyway you get to talk to him paacheta life mupage kwavo. So guys, that was about Divande. I think our celebrity for this week watanga chinaye tichimbonzwa this but guys hanzi 2 months time gadzirirai chekutambisa Christmas chiri kupinda handitika chekutambisa Christmas chiri kuuya saka takatogadzirira guys toda kufamba nacho paChristmas apa chababadi tione kuti tingafara kusvikira papi antimaona saka let's support him guys. Let's go and like his page hatimufollow and tinomufollowa handitika tichitambawo tiriko because ndokuti celebrity kupinda muvanhu tichitamba nevanhu tichitaura nevanhu ndokuti celebrity tichinzwawo maalbum anyuwana anenge aripo and things like ndokuti munhu wevanhu antimaona ndokuti munhu wevanhu ndozvatikuda izvi ndokuti munhu wevanhu antimaona. So guys muve neusiku hwakanaka muve nezuva rakanaka tobatana zvakare pachikamu chinotevera handitika tichienderera kumberi handichienda takadaro saka macelebrities akatarisa kana muripo vari kudawo kupinda pachihot city pachirongwa you come hatibvunze zvepersonal life yako in case unogona kuti adogona anobvunza kuti paitana tokubvunza zviri inline nezvebasa rako nezvimwewo so zvotombozokubvunzawo so kuti zvitiyasozobvisisa pachiro zvinakidza katika unongotibata kuti anoda kupindawo pahot city haikuda kuzondibata kuti ndapinda pahot city iwo uri celebrity handisipindwa celebrity ndikuti vana macelebrity masocialites nemainfluencers naika nokuti ukazva ndini munashe vanhu tokuzotoita nezvei naye munashe muganga wakustika handimaona. Saka kana uri munhu anoimba kana munhu anoita madhirama kana uri munhu anoita zvaunoita touyawo vanhu vokuziva kuti ndiwe anokuita nezvei handicheka. So guys, mwari wakuita zvakanaka muve nenguva yakanaka.